Ndinonzifara Impofu. Tinoshanda kuno ku Securities and Exchange Commission of Zimbabwe. Ini rangu basa ndire kudzidzisa vanhu vakaita semi neni maira nezvekuchengetedza mari iye inonzi investment. Kwedu kunyanyisa kwatinoshanda tinokurudzirwa kuchengetedza vanhu avo vanenge vachiita mabasa ekuita kudyara mari yavo kuti ikure, kuvachengetedza nekuvadzidzisa kuti musika wacho wavari kumhanya nawo wakamira sei, wakaumbwa sei, unoongororwa sei, uye kuti isusu, imi neni semainvestor, tinochengetedzwa munzira dzakaita sei.